ndinoitwa Mrs. Bongile Mutemaringa nichakabva. Ndini ndasarudzwa nemadzimai eMount Darwin chapter kuti ndiite chairperson wavo, so ndava Mount Darwin chairperson. Shuwiro yangu kunyanya ndeyekuti tisangane nematambudziko anobata madzimai ari kuitika muno Mount Darwin. Tine matambudziko anotisiyanei because vamwe vari muCBD, vari muno Mount Darwin town, vamwe vari mumaruzevha. Madzimai aya ndoda kuti vanyatsonzwisisa nezvemarights avo, nokuti tikatarisisa patanga tiri tichiudzwa nezvewikos, vazhinji vacho havasi kutomboziva nezveconstitution yedu yeZimbabwe. Ini ndinoona iri kodzero yavo madzimai kuti vanofanira kuziva kuti constitution yedu inomboti kudii. Saka zvatawana wikos munomu, ishuwiro yangu yekuti paite nguva yekuti madzimai adzidziswe maererano nezveconstitution, vazive marights avo, nokuti pamwe pacho vari kugumira panzira kuti vaburitse zvavari vachingofungidzira kuti hazviite iye vasingazivi kuti itori right yavo. Endi chishuwo changu ndechekuti toda kuti madzimai ararama upenyu hwakareruka, husiri uya hwokuomerwa. Endi izvozvo ndofunga kuti tinozvipedza tiri mukukurudzirana semadzimai kuti tiite mikando, tinokura tichibva ipapo. Takanyanyaona kuti madzimai ekumaruwa ari kusaririra maringe nezvekodzero dzavo, vazhinji havazive kodzero dzavo. Saka tikaona chapter yewikos yanga ine 11 chapters, asi kwegore rino taloncha machapter 3 tiri kumaruwa. Imwe takaloncha kwaseke rural muna January, imwe tikaloncha kuzhombe. Saka nhasi tiri pano paDarwin. Kuodza mwana ari below 18 imhosva inotoendesa kujeri. Saka kuti vazive kudaro, kana vari muchapter kuchange kuchiuya zvidzidzo zvakasiyana-siyana zvavanenge vachidzidziswa maringe nekodzero dzavo. Isu tinonyanyoshandisa section 56 yemuconstitution medu, nokuti madzimai vane kodzero, nokuti chero baba vakarodza mwana tinoziva nemwana baba vanenge vakufunga mari vobva vati mwana ngaatoroorwa, asi mai vane kodzero yekuramba. Saka kuti vazvizive vanofanira kutodzidziswa. Saka tauya kuzoloncha chapter yedu kuMount Darwin, ndiri kuziva kuti hazvichagumire muno chete muwadhi yeMount Darwin, zvichaendawo kunana Dotito, kurushinga kwese zvichasvika. Madzimai vanorima, vashanda, baba voenda vozonotengesa fodya, zvingave zvirimwa zvavarima zvavashanda, vatengesa kudaro havachauyi vachipa amai mari, vakutoroora umwe mukadzi. Tine imwe yatakatombosangana nayo kumbiro, takasvika mukadzi achitonzi ari kuda kuzviuraya nokuti murume atora umwe mukadzi nemari yavakange vashanda vese. Takatozomuudza kuti aiwa haufaniri kudaro, iwe une kodzero dzako dzokuti mushande wako unogona toshandawo nematraditional leaders, machifu, kuti vapote vachidzidzisawo varume nevanhu vavo munharaunda kuti kana vashanda pamwe chete namai, mai vane kodzero dzokuti vataurewo maringe nemari yavanenge vawana, nokuti vana mai ndisi musoro wemba. Vana baba varipo zvavo, asi anomaneja kuti mari yonatsoonekwa kuti yafamba zvakanaka, vana vaenda kuchikoro, vana vapfeka, ndeamai. Ndinonzi Diana Nyacho, ndasarudzwawo as treasurer weWomen's Coalition kuBindura chapter, Mount Darwin chapter, sorry. Kumwana kwatinoita uku kunobatsira zvizhinji, nekuti kana uri kumba ungochofunga kuti matambudziko auinawo ndiwe wega. Saka kumwana kwatinoita tichipanana maideas, mumwe akataura dzake azvitaura zvake, tozoona kuti pamwe dzimwe nguva zvako zvitori nani ende unokwanisa kuzobatsirawo chero mumwe wako. Saka kutosangana kwatinoita kunoita kuti tivandudzike muruzivo nekuzivawo marights edu. Sewikos iyoyi ndikuona kunge yakanaka, nekuti pa marights edu tasikatoazivi kuti apa ndiro toine right chingodzvanyirwa semadzimai. As Mount Darwin district tichange tichishanda neWomen's Coalition of Zimbabwe Mount Darwin chapter mukuedza kusimudzira madzimai. As a chapter tinenge tichitarisira kuti pavanenge vachiita maactivities avo, and then as a ministry tinenge tichivasupporta through our ward development coordinators vanenge vari mumawards aya, vachiva encourage kuti vaite
coordinators kana kuti ma-community coordinators they are trained to facilitate ma-trainings on skills development